Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kazhinji kacho semubereki ukaona mwana wako akuita zvemasports kana kuti zveart uchibvisa school fees, vazhinji vabereki vanike vedu vechitema tinomhanyira kuti mwana akuita zvechirombe, mwana arasa gwara ratinenge tichida, nekuti vazhinji tinenge tine muono kuti dai mwana wangu azoita chiremba kana dai mwana wangu azoitawo basa rinoyemurika. Kazhinji kacho futi vazhinji vane vada kuti mwana asvike pavakatadza kusvika, asi izvozvo zvakasiyana nemukomana watashanyira nhasi kunoku kuushe wekunze ari kuratidza kuti no, art haizi yechirombe asi kuti inogona kutosumudza mwana akatosvika pane rimwe danho rinoshamisa. Ane chikwata chake chaanotamba nacho chatashanyira kuushe wekunze kuti tinzwisise kuti how has been the journey for them so far, what are the challenges are they facing, and iko zvino what have they accomplished. Ndakamira Zim Newsbeat TV, inini ndinonzi Frank Wesere. Regai tisangane naTanyaradzwa McDonald Alphonse tinzwe kuti zvakatanga sei zverwendo urwu rwekutamba ende ndezvipi zvinetswa kana kuti zvinhu zvavari kusangana nazvo muindastry yemaarts.
tanyaradzwa unonzi tanyaradzwa Tanyaradzwa Alfonso Yeah. Okay nhasi kwatiri kuno kunde kupi in Ushogunze. Ushogunze ndo kwaunogara Yes, ndo kwandogara. Okay wani makore mangani izvezvi Izvezvi ndi 19. 19 Yeah. Okay ndoda kuuya this gift yaunayo yekutamba zvakatanga sei It all started 2022. At the start of 2022 ndo pandakatanga kutamba. Zvakatanga after ndasiya bhora. And it just happened. No one told me. Just started to happen. Something and started growing. Ndangotanga kutamba. Those days kwangu nemaclax. Ndakatanga kungotamba and then just continued. Just continued like that. Never got a chance to see someone taught me to be a dancer. Okay ndanzochiti pandakasiya bhora rawaitambe bhora ripi because mabhora akawanda Yeah, ndatamba soccer. Yeah. Okay number 6 padeling. Alright. Yeah. Samaitochaya bhora kamudara maitambira number 6 Hey, azokita ndatamanya ground race ka. Alright. Ndoda kuuya pamhuri kwaunobva iwewe mhuri yenyu yakamira sei Ini ndogara na mama na dad and mbamedi 36. I'm the firstborn. You're the firstborn. Yes. And you're a dancer. Yes. Ndoda kunzwisisa mostly my parents they have a problem especially when it comes to sporting takatasana nyaya dzebhora kumwana roenda kuchikoro kana kuti let's say now an artist, a choreographer and all that vabereki vazhinji havakwanise kutambira zvipo izvozvo because typical African parents they will say kuti ashongwa imbotangoita zvechikoro imboita sei iwewe maparents ako akazvitambira sei It was very hard to be honest. So it was very hard kuti vatore kuti mwana kuenda kuchikoro at the same time ari kutamba. So ndakatongoita on her back mama. Ndakatoti mama I'm going to school and ndichienda kuchikoro she was like I've got this bridal team and to coach. Then she was like okay enda. Then I invited her to the wedding. And andunyepa vakachema. Vachiona kuti there is grown ups vari kudzidziswa nemwana mudiki. Those I was 16 17 years. And I was teaching one vari 25 26 the bridal team. And vakachema nekuti ndakachitadza kusapota mwana wangu ane chipo chakadai. Then from then vakabva vatangawo kusupport. After vatoona but back then it wasn't very easy. But chavanongoda kuona ari kuita zvine musoro ari kuita something chiri kumupawo something and then from then vanosupport. Okay ndanzwa your focus mainly was on your mother komudhara samusha vaiti chii ndiye munhu ari kutsvaga mafizi kuti mukomana aende kuchikoro uzinoti mukomana wechikoro ari kutoita zvake zvebhora mukomana wechikoro aakutoita zvekutamba maclax Usually zvangu vanenge vasiri around most of the time vanenge vasiri but pavakazouya vakaexplaina namama and I was like ndoda kuona in person. Kunaka kwazvo the next show yacho ndanga ndine performance. It was a red show performance kungoda. Like this shit and ndakafika she's outside down and kungoda. Then I was like did auntie munoona at first vakaramba like auntie ndisina basa baba munongati zvechikoro. I was like auntie then vakauya and then pavatanga kundibvunza vaona ndaperform uda kuzoenda kopi with this thing what's your future ukufungei nezvazvo and agara nawo pasi ndikavaudza kuti no ndikuda kubatsirawo vamwe vana so that you can go far tese. That's why ndakazoita something kuti I don't dance so mangu madance kuti ndakucreate mine. So ndakava explain zvokuti vakwanisawo kunzwisisa kuona kuti no because the reason why my parents mazhinji achiramba vanoti art industry nezvinhu zvemasports mostly zvine drug influence plus ndezvechirombe something like that something like that but ukavaratidzawo in your own way kwete kuti you are telling them from experience ya someone ukavaudzawo in your own way maonero avo kuita vanokwanisa kukubuilda vanokwanisa kukuudza zvavanokwanisa kuita so that you can go far and kukuudzawo nekupa malinks. That's what I can say about that. ndoda kudzoka pachikoro when you made the decision kuti now ndakusiya bhora and I'm now choosing to be a choreographer and all that wakanga wa level yipi kuchikoro I was form 3. Yeah. I was form 3 chakaita ndisiye bhora it's not like kuti I wasn't good at it no
It's just kuti dancing something just started to grow. Mom was like, no, you can't do both things. You can't go to dance after dancing, you're going to the ground, wakunotamba ball. Then choose one. Sarudza zvakuda. And zvakandiremera. But then the more at first ndakasarudza kuda ball. But find out kuti ndiri muground macho if ndikata netime yeschool ndaitotamba. So ndopandikaziva no. Andikutadza kuramba madance. So it's better ndiite zvemadance. Ndopandikasiya. How did you strike a balance between your academics and choreography? My mom was like, chimbosiya zvekutamba. Imboita zvechikoro wanyora ozoita. And for sure I listened. Ndakarombosiya for a bit time vachinditsvaga vane mashows. I was like, phone siya basi. Imboita zvechikoro. Then pandikazotopedza kunyora ndopandikazotanga kuita full access. Ndakatoteererawo ipapo. Lapha pandikapedza kunyora ndopandikazotanga kudzoka muindustry yekutamba first. I understand you have mentioned kuti kazhinji maparents kana vachiona vanenge vachiti no zvinhu izvi ndezvemadrugs and ndezvechirombe. To be honest, the assumption in my parents vazhinji. And iwewe, how have you maintained to stay away from drugs, to stay away from my illicit activities that are perceived kunzi zvinhu zvinoitwa nema-artists, zvinoitwa nema-choreographers and all that? Chinoitika about those things, you just have to accept kuti I may dance, I'm at this level. Ndinotamba kusvika pakati and kana ndasvika apa ndinoneta. The reason chinoita kuti vamwe ma-artists or ma-dancers vazopinda into drug influence anoti no, I want to keep on dancing, ndikasmoke weed after that ndikuwana a lot of energy. And asiri kuziva kuti that thing is kutomukwadza inside. In I accept kuti no, I can perform for this much time and after that I need a rest. Exactly. And izvozvo futi I maintain kuti for all my group members angu I'm recruiting munhu wese asingatoite zvemadrugs just for the base. As because ndikatora mwana mudiki sindodzidzisa vana nemunhu mukuru anda zvemadrugs pavanosara vari hapana chinotaura pandovasiya vari vega kuti endai munoperforma this to this event. Obviously koko achiroticha mwana something no imboputa unowana mas energy imboputa aurari you be awake all night. So ndozvinhu zvandakadzidza kumaintain. No, munhu anotamba for a certain period of time, munhu wese anoneta. Chero even munhu anenge andiudza kuti ndine show kwakati andoziva kuti no, munhu anoda kuzorora, munhu anoda kudzokera pastage kunga yakati munhu anoda kudya. And zvinhu izvozvo zvakatokonzera kuti ndisatoite at all zvemadrugs. Anditoite. So today ndiri kuona une group raunaro. What's the name of your group? The group I named it after my nickname. It's called the Bling Crew. I named it after my nickname. So it's the Bling Crew and I recruit from a little age. So the reason I got to start a group, ndakatamba for several groups in Zimbabwe. I was like, yeah, I'm the one who choreographer my groups evangwe akusimukira. What about me? I'm ndiri mudiki ne? Sandiri mudiki ndiri kumugroup remunhu mombe kwandiri. Ndiri kumuchoreographer zvinhu. After that, haasi kundipa any credit. He is like, ndini muridzi group. Gadzira this dance and ndeupi ndini. So I got tired of that. I was like, no, since ndiri kumove out to a new place, I'm going to start something new there. Ndanzwa uchiti zvonizvo, like you recruit from a very tender age. Which criteria do you use kuti no, this person qualifies to be in my group? Since you have said kuti unotangira chi kuvana kusvika kuvanhu vakuru, iwewe zvaunozonyatsotarisa pamunhu kuti no, this person can qualify to be in my group, unenge watarise? To be honest, most of the parents vanotruya nevana vavo kwandiri kuti no, Bling, mwana wangu mudiki but ari kungoramba achitamba wakuramba achitedzera mavideos ako. I'll be like, okay, ngauye. I've got a little brother, only 4 years. He can dance very well. The reason why nditi I take anyone, unotoona kuti no, munhu ane spirit of dancing, ane potential of dancing, anoda nemoyo. Because I can't just take anyone kuti no, let's go dance. Anotoramba zvisi maari.
aitike munhu ane spirit, munhu ane chido nazo, so that pandomudzidza anoona chido chekunodzidzirawo kumba oanokudzidza achibata. That mostly zvinhu zvandotarisa. You have said kuti you make sure kuti everyone who is in your group are clean. Mama mafesa ndiri kuona apa paya vari clean here wakoma. Very clean. Just kuti people look different. Munhu wese ane a look. But if tikanzi taenda kudrug test with any of them, they are clean. No, I was just pulling your legs. Nandoda kubvunza kuti, for instance, like you have said kuti you recruit anyone ane chido chekutamba. How do you help, let's say ndini Frank ndauya into your group, and then you discover kuti already ndangantori involved munyaya dzema-drugs? How are you using your group kupula ngatichi my youth out of this bizarre incident yema-drugs yatanayo yekuti whoever wasangana nayo ungotora dombo kupotsera munhu unototema unotema munhu anitase anorwa ma-drugs. Zvaitika kuti tasangana, and then probably maybe I'm talented but I'm involved in my drugs. How are you using your gift, your group kupula vanhu out of my drugs? Chandinoita, I've got my forms anosainwa once wada kuita member. And uchitanga wakatoda kujoina group, ndotokubvunza kuti no ukuda kujoina or ukuda ma-dance lessons. Ukati ukuda kujoina ma-forms anosaina ne, wasaina those forms, then kana uri involved ndogara neyo pasi totaura kuti no, I can't just take you muvana vangu ndisati ndaziva kuti no, you are totally clean, auchatoite. Ndombokutora ndoenda neyo kana kumashoots, tinoshuta nevamwewo some different guys vandotamba navo, tichimboona kuti zveshuwa munhu asiya here, because ndikazongokutora ndoenda neyo kune vana vadiki. So ngwana in bad influence ka, it will go bad zita rangu. Zvino akuita zvema-drugs. And obviously hapana bereki panaya kwandiri kuti ndidzisire mwana wangu achizoti anoblinga anoita zvema-drugs. Amona. Ndinokutora ndogara neyo pasi. Totaurirana. Ukati auchaita, ukati unoita, it's totally no. Ndotokuza no handikwanisa kuisa mugroup rangu because of this and that. Asi ukati unokwanisa kusiya, togona kuenda for ma few tests. Then zvonikwa kunzi wakusiya here. Zvikaonekwa totally kunzi wasiya, then no, wakusaina ma-forms, wakuya mugroup. Kana tikuita ma-routines, takuisa kutsvagira ma-informs, wakusaina zvese zvikudiwa, ID wagadzire zero. Chirese wa part of the member. So far mugroup rine vanhu vangani, including kubva kuvana kusvika pavakuru vacho? Kubva kuvana I can say kuti we are 16. Yeah. Okay. There are a lot of kids yokuti vabereki vavo vanoti ngavauye ma-weekends, ngavauye pama-holidays. So mostly vanenge vasipo. But ndichiwakaunta vese we are 16. Pamama muchitamba ndaona unge mostly makawandira kukwaito, mapanzula, whatever. Munotamba kind ema-dances api? Tinotamba rumba, hip hop, amapiano, spanzula, skotani, kwaito, afro, almost like any culture. But the thing is, freestyling needs something that is quick. Something chekuti you can just hear the beat on top here, then you start dancing. But the thing with hip hop, I need the beat to pop. So that pandoita wave, I can feel the beat. So that's why patatamba, it was more like we were just focusing on amapiano. So far, and you have a group. Uri market say brand bling crew. To be honest, it's really hard to be the leader. You are the one who's making sure that everyone is on time for yourselves. You're planning my rehearsal points. Since here in Shogun, we don't have a hole. Apana a hole, we can specifically say to it. Kuplana, all that, ndega, my uniforms, kuchaga my events. It's something you could the whole building is on top of it. You get that? So, market, I'm trying because I've got my platforms, Ango specifically, in the group I'm still trying to push. Then my father tried to, currently he's the one who's trying to push things up with some links, and they know Ango and Dagawana. Was like Pandey Chambera Wang. But I know this guy is different. Come in the tower anyway. So the tower and others. Nemuchat or in this brand and no market, come and dance for me. I was like, okay, and go let's send things past. The into end.
market is very hard because I'm doing a lot of things in the but a lot of help from my parents. Zukuita zviito easier and easier. But hausati wambosangana nechallenge yekuti probably you have a kid who wants to join your group, but then my parents ake they are very stiff. Autaura no, mwana wangu ngaende kuchikoro. I face that a lot, especially kune vasikana. I've got a lot of girls in my dance group. And then anotira kwandiri, I was like, ndikuda kutamba. But my parents angu asasi, haasi kuda nditamba. I was like, okay, handi ndinovaona. Ndanovaona, obviously, asvika ndishani politely. But I know, especially people judge. I want to judge that this guy, no. Then to tell now to get no pass. First, and of wounds my reasons. I wait a good what was to one at a time. Kuwaskana, they'll be like, I know it ure and stuff. Then kind of real reason. Do I would that no. Come and see that to tamp. Come and see kwa to tambira. Come and see one of to tambira. Come and see that ninge take up the cat chitamba. And by the time you could vango depart that chance, you could see one hour nditambe ndinaye kana kuti atambe ari dance group ne vouya voona achiperforma. To be honest, avana kana anything better vanoti be like, okay, ndakutrust iwe mwana wangu ari safe kwauri. Anything happens or anything jange chitaura nani no. Then for my schools ndine vakawanda vana be like mwana yanobva kuchikoro from what time adzoka what time study yake yakamira sei. Then kana iri very tight it's okay tosangana naye for my weekends. Kana vabvuma kana vakarambawo ndokwanisa kusqueeze notaura so that anytime yanowana anouya asarire kumashure pane ndanoperforma vamwe kana anowana kana kutoita zvemaholidays. Ndanzwa uchitaura kuti sometimes you even look for my events ekuenda kunotamba and all that. How is it easy for you to secure those events kana kuti to introduce yourself kuma events iwayo? Because obviously kune vamwe vanenge vagara vari popular and you might find kuti vamwe vane vachitovharidzira knowing kuti no, this kid ane talent, group rake rine talent. Unopenetrata sei kuti ukwane muma events? Chinoitika, I face the challenge a lot, especially from where we come from. Hakuna another dance group wekuti kana kuti people vanhu vekuti vanokusimudzira ne vanoona kuti since vari vekure or since vari veku a place like that hakuna kwavaninda, let them stay there. I try a lot. I hang out in my place like that in Highfield. I've got another dance group there. So it's really hard, but sometimes I firstly use my name on front, and it's really not when deep I had time. But I know there's a show pan up. Try to get in touch with Moon. I organize a show to introduce myself and my platforms and stuff. No, I want you to dance, you guys, but I'm paying this man or sometimes showing just to showcase. And after showcasing, those people will be the ones looking for us. Sometimes we for my competition, like my dance competitions, I've got I take a winner a lot. I got to 20 my dance competitions. I take a win my trophies and different medals. But here it's really hard. That's all I can say. It's very, very hard. But we're trying to push though. So together with your group, my functions I'm no cover akaita say. That's all you've mentioned, my weddings, then my events and whatever. Pamwe pamunoti isusu tinokwana ndepapi? So I can say my birthday parties, my roro, my live events, my dance video covers, and let's just say where entertainment is needed, we are there. We are there to cover that place. We do art activities, though more like acting, something like that. And I didn't catch Nakuya taste. We do foot acrobats. Okay. So we do wherever entertainment is needed, we can cover that spot because we are artists. Okay. Yeah. Katindi pa my weddings. Ndini friend ndauya probably I have my own wedding, but then tisu waiva yava nema hard body wekuti tazotanga kuda kutamba ninge kuti ndazofunga ndauda kuchata. How do you take me through that journey yekuti ndizo musi unozonzi friend akuchata ndinenda netuma move woti wekubhaizo vanhu kuti aiwa zvishua zvirimo muropa? You know, mostly weddings are like my bridal teams. They plan 3 months back. Exactly. 3 months back. So I'm really sure about these 3 months,
for me, to be honest, akatowandisa. If I spend a week with you, you go around dancing in the street, showing off. Sandinzi story ni sanadboard. Yeah, you won't be. Yeah, because kune vamwe vekuti vanachita no inini mwiri wangu undibvumidze out there. Chinoitika ndechekuti chinoita kuti uti mwiri wangu haukubvumidze ne is on top of you. If I teach you one move and you ukango install that moment muno kuti no, I can do this. For sure you can. Okay. But ukangoti no, I can't, zvakaoma. For sure zvinotooma. Chandinoita if I'm starting to teach one like what older than me, be like atambe zvama 2K and stuff. And ndodzidza munhu. Ndodzidza flexibility I get here and there. After ipapo ndo adapt munhu no, anoda zvakati nezvakati. Autambise munhu music asingade. Obviously. So then after that, I vibe with you kusvika wabudisa that mentality yekuti augone here. Okay. So ndozotanga kutokudzisa beat by beat. You've mentioned kuti une ma platforms ako that you have been pushing, though une mamwe futi a group. To whoever ari kuda kuzoshanda newe anokwana pa. On TikTok it's Blinky00 official for me, and for the crew it's Blink Crew ZW. That's on TikTok, and on Facebook it's Blinky002. Then that's the current one yandukushandisa for to post the crew, so that kandazugadzira a group it will be easier to post. And on YouTube again it's Blinky00 official again. On Instagram Blinkit foot. To my parents vari kunze ukoko vane that mentality yekuti mwana akatanga kutamba bhora ndezvechirombe, mwana akatanga kuita zvekuimba zvechichi anotonzi mwana uyu akutoita zvechirombe ndinobhadhara school fees yangu mahara. What do you want to say to them? All I can say kuti mukaisa mentality ndezvechirombe mukatadza kusupport for sure zvinoita zvechirombe. But mukakwanisa kuona mwana muona zvaari kuita, monzwisisa muono wake kuti wakamira sei, momubatsira kuita build up. To be honest, vanoti ndezvechirombe vavo that those people are out of that category. Vasinganzwisise. To be honest, dancing is in the blood. I cannot even spend 25 minutes without dancing, never. Antogoni. But chandokwanisa kungotaura ndechekuti if you support mwana wako ukaonawo zvaari kuita, when even akutamba bhora, ari kuimba, ari kuita sei, anything chine talent mukati chinoda push up from bereki, chinodawo help from bereki. Because inini ndikabva kumba knowing kuti no, my mom is home, vari kundinamatira, vari kundisupport, everything will go well kwese kwandaenda. So all I can say kuti support ya mwana according nezvaakuda kuita, mugara naye pasi, monzwa muono wake. And I'm really sure kuti zvikadaro mostly matalents akawanda anosimudzira. Because support yekutanga inobva kumba kwaunobva, yekumberi dzanyasha dzinonamatira kubva kumba. So that's all I can say. Yeah. What's your message kune vamwe my youth and ma young vari kukura? I think mostly vazhinji vanenge vapinda mune zvemadrugs, their justification is hakuna mabasa, hakuna zvekuita. What do you want to say to them maererano nenyaya dzemadrugs? All I can say, guys, is drug doesn't help in any way. It doesn't help. Let's say you don't have a job. If I get drunk today, tomorrow panenda sober, I'm jobless again. It doesn't help in any way. Now, let's say I'm in stress today and I get myself drunk. Tomorrow I'll be sober. The stress will back up again. So all I can say, guys, find a solution while you're sober, so that anything chaunija it will be clear. Hakuna mnanda kuhelpa munhu under drugs. Never. But if ukaenda kuna someone, I need help, I don't know, this person really need help, I teach my drugs. Anokwanisa kubatsira. My drugs are batsiri. And for people out there, vane talents akasiyana, push up, you guys. What you nyika yese kutoda vanhu vanenge is mimi, alright. Because the more I need to push up the talent, the more I know batsira to the economy, the more I know batsira to the country in a different way. So all I can say with giving up is not a choice. Okay. Always push up, always push up.
kana iri mikana inowanikwa inyaya yenguva chete. That's all I can say. Yeah. Any words of gratitude probably to your parents who have supported you so far? All I can say is my parents are the best. They are the best. No other single. If it wasn't for them, I didn't see the panava today. I didn't start room with Sangana. I didn't story. Now my mom was shipping. And she even called was waiting there. I'm praying for you guys. Zaganaka. I wish that my parents is around there and one my challenge to support like that. It's something you know power mufaro in here. So anything I need to understand. All I can say is I really thank my parents. I really thank them for a lot. Okay, thank you so much for your time. Wananchitaura naye nditanyaradzwa McDonald Alphonse mukomana wechidiki ari kuita mabasa anoshamisa. He's a choreographer and also anoita macrobatics. Ane chikwata chake chaanotamba nacho. Ndofunga manga muchiona matambiro avanoita. Vane maevents avataura akasiyana siyana amunokwanisa kuvashedza, ingava michato, angava mabirthdays, vanouya vachitamba. Ndofunga rimwe shoko raasiya hombe nderekuti maparents ngatisimudzirei vana. Hakuna chinhu chemaarts kana chesport chinonzi izvi ndezvechirombe. Let's support our kids. Izvozvo zvega zvinogona kubatsira vana kuti vabude munyaya dzemadrugs. Ndakamirira ZimNewsBeat TV, ndiri kunoku kuushe wekunze. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.